Ndase? Heavy green drop. Ndise boy rimo. Aiwa hapo. Nasima kadzikama. Aiwa mazuva acho baba. Hanzi munowanzodzikama kana musina mari yeRent, munoona kuti rent yapera. Zvadhakwa ndipo munowanzodzikama ka. Kutaura kwevamwe kunogona kuitika ikoko. But asiso zvikuitika. Zvikuitika zvakananganawo nekoko kuti zvishwa atota kumakota tu. Usandipa munombobva maita munhu kwaye. Ata kumakota tu. Saka apa manje panenge pakuda kunyatsogaya kuti manje zvinhu zvacho zvikumbomira sei. Because nyaya yekudzokera mukamotikari kaika. Baba Asi wefunzo uchatamba ibhadhariro. Aiwa. Asi zvakatovharana, zvakavharana. Utongoitero Gaffa, utongoita partnership na Gaffa. Izvezvo manje izvezvo ka. Kuna Mwari wandinonamata inini. Andifunge kuti zvinongodaro. Kumboitika zvakadaro. But inini ndozvandiri kuona zvichiitika nekuti baba pasina. Boziyo zvokuti uchinje zvakatoramba. Ndozvaidiwa nevanhu but zvakaramba. Kuchinja kwacho inini kuchinja ndoshaya kuti machinjira acho ndehapi chaiwo chaiwanyazodiwa. Yekuti usiyane kaneka wakaika but zvakaramba wana. Aiwa uri kuona ipapo ichokwadi chaicho. Ndizvo zvezvo. Cheche chokwadi. Singe basa kanyanga umakisa nkoma kuda. Ngatitaure pachikomana pachirungu. Ndizvo ari kukuvunza pachikoro. Izvezvo chaicho. Zvinotaura semanzura netaura kuti kubva pamatanga kubatsirwa. Hamuna change maita. Anditi. Madisappointments chete. Ndozvikuchemwa nevanhu kuti mukomana wega. Vamwe vakatita give up newe kudhara. Vamwe vakasiyana newe kudhara kozoti vamwe vakaimbotraya kumboita sei? Mborambo achita sei? Vakazopedzera waboy kana futi. Apakunonza vamataura ita Clinton. Ane picture yaburisa futi. Yekuti unowanika chi? Kana mwedzi wakupera. Ndipo munoita state. Ndipo munoita go. Kuroti munonyebedze sometimes pane ka overdrive pattern kenyu pane zvinoitika. Zvinokubatai. Zvinogona kunge zvichidaro but inini chandinotenda ndechekuti kune vakaita give up zvavo ndinotenda nekundibatsira kwavakamboita. Yes, ndakava kutadza ndini, ndakafeila ndini. But ndinotenda nechikamu chavo chakandibatsira nacho. Mwari ngavakomborere. Zvakatadzika kwandiri ndizvezvo handirambi ndozvitenda. Saka techingoonawo kuti mararamiro acho chichatambatsika. Vanhu vakatomirira kuona kuti what's next. Ende tichatozvibudisa kuti what's next. Zvinofanira kutoonekwa kuti chikomana chakuita sei kana sadhakwa. Izvo ndo zvandakatomirirawo nenewo kuti ndione kuti asi nini papfungwa dzangu chadzo handione kumberi kwangu kune rima ine. Rima chairo handisi kuriona. Ndina rima randiri kuona. Kune light rekuti ndinobuda mumba. Kune light. Aiwa light riri. Lazoela udhaka uchizoti kuzvikavhira kasaka aiwa ndinagona apa shutu akazi achichamuka akachiti aiwa chikomana chikubhaisa ichi. Ndakamupa $20. Saka wenyeba kuti wakamba $50. Waida sei? Waida kufadzana. Ndadazomupa imwe 30. But waibhayiza uchitoka waizvibhadharira bozi isu vametezitenge tairwa gauro waiziya isi taikubhadharira rendi kamari dzitumira plus uri kuona pamari yandakamupa 20 iyo yangasiri according to rent. But iwe waiti chii pavhidhiyo chaipo chilauda akazvati ndakazviti chii akanyeba but before tisati tora vhidhiyo baazonyeba futi pavhidhiyo achiti akatozvibhadharira mwedzi wakati kumblaza ruti chiko ameno kamwedzi waya waitaura pavhidhiyo akati oraita bo ana maizvibhadharira bosi iri bo baba unongonongora mamiko zvibhadhara zvako in semfesi wako zvinovanika ndizvo ndoga uri kuzvifeilera kuti hapana munhu unoblema another chapter going forward iwo tomboti pazvazi ri kuapa aihope wanga wakambotarisawo kuti negative side ikauya kuti zvikamuka zvakadai unoita sei aihope wanga uine kamukapurani kako aiwa akazochaikwa aisida ndoikifanpromisa bcause still hausatazvazvalapisa ndizvo pada preparation kekuti tomboti
kada kugadzira izvezvo saka manje apo pane ngatimbodzamisa pfungwa anogona kuti kaplan kakatombozamika pakatobatika tumasenzi tichizvikompewo nevamwewo zvinotoita ndo encouragement tingatauri izvozvo ndokurudziwa yacho nokuti apa tingati mukoma kuda because we failed ji vanhu venye alcohol nokuti papa hapana ainyaya aiwandike video kuhospital and overshe alcohol after wona ukona blazi handiona kuti ipapa utenga ari kunzwisisa ukomona but ukuona unge munhu akutonzwisisa zveriyazi because pane imwe nyaya tinotaura yemari ani dzinobuda madigits kuti 20 30 40 hanzi pane kuposanisa kwamakaita kutaura madigits iwayo saka manje pane yadzemari manje madigits iwayo akaposanzwa zvinorekerwa pautsotsi saka zvarekerwa pautsotsi ndo mataurwa tona Clinton but unoziva kuti yo uri ngokabirawo but tatora zveriyazi hapana chauri kunzwa zvinofanira kunge une nozive kuti yo uri ngokabirako but zveriyazi hapana iye hapana anofanira kunge nekakuzvininipiso mwedu because apa tapana urungota ukunyebezera nzisa tsitsi zvangoita chete unobva ngodzekera kwako because ayo mavideo ngave nemi sometimes tikade kuita tikaita setiri kuchikoro isuka tati ndikadidenwa nemunhu anditi musikagona kumurova inini ndaiti mwari ngave newe ndendatotaura namwari spirit yangu kuti kana zvichiita ora dandire futi that moment ndaimushudha saka ndona futi kuti unenge akakuramwira vanhu wako handizvozvo iwe uri mufesi wangu handiwe unombondipisawo kondogoramwira muupenyu hwangu huriwo wandorara ndozvokurira uchitaura kurira izvozvo ndimiwo hazvisi but iwe plan yako ndei chimbotudza plan yako zveplan yako uri wega wakazvimirirapo usina kuti kubatsirwa kwandichi plan yako ndakazvimirira shamani ndichangodhobha ndichiunganidza plan yangu ike zvinezvo yandikutogaya kanini mande yatiri kupinda iyoyi kai pane munhu wandakataura naye zvangu kwandoda toenda kusecurity guard ndombondorembera ndiriko shushuto asatanga kukuvhima aiwa aike zvinezvo asati but achazotanga kukuvhima kuvhima aregari saka but still saka unofana kutoita action because hakuno to save drive kuti zviite ball kuda kuti zviite ball semwoyo wangu tita kutsvana Clinton sevanhu inzwa kuda nekuti it's obvious kuti Clinton anangoshuta akauya nditi akatanga kuvhima iwo kuvhima kwake maongero acho anotokanganisa ovechete ngatitaure ichocho ichokwadi ndakatogara tatomutaurira kuti aiwa chiregedza kuya kuno pedzera naye mega munhu kwa unoziva kuti that's why ari concerned futi kala element kekuda saka ngatitaure futi ngatitaure naClinton kuti ngati suppose kuti auya Clinton una mvura yako yatobatsirana sei kunonaya kana auya tovhika utese pakutaura saka papada to ukanga wamupromisa kuti pane dhiri roda kutiritika anokubatsira kuvhika ninondodairira uya manje kumberi kwacho chipo choti ari kutanza ameno kumberi kwacho uri kunzwa hanzi yacho ndozvautaura ndogoti ameno bozi zvafana kudanda achiti handachiti datana Clinton titi ini ndokutsvagawochi capital tite dhiri ione tita zvo bozi handidi kunyebo ndokutanga ndakafela handiti kunyazonzwisa kwaize zvangu kwetoti zvikuti ichi ndafela ini handirambe but mukomana ndinawo wanawatsama mo ukona kuti kula ndine urombo pane zvakaita uzapana mwanga atapana ingori apa ingori nyaya yekuti nhasi uri soba chete utenga uri kunzwisisa but pame mangwana unongoti uri umwe munhu ndaizvifunga but ndaiona kunge abomination kuzvitaura ingori nyaya yekuti nhasi uri soba kana soba unongovadzika but mangwana pame unongoti umwe munhu
dhakwa chiipa papa zvichida kudhakwa imbamnini sanganisa aiwe papa pari kutoda kutorowa lendodo wako iwo neunhu wako nekuziva noza ndo mistake yakaitika ukope kunaka kwazvo kwakaita kushanda kwazvo shuto ndinoenda apa mufesi futi tagara hatisi munhu kuti zvakanaka zvakaita sei zvakashata saka munhu wekuti pakukutsoma asi lendodo yekuti achandigogowa yazontora mari yavo mamusangane mumatoireti hamusangane mubhawa kana kuti chii ndosaka zvichitaka kuti womei unyatsopanzwisa saka pada kakuona kakatsetsekeya nokuti pakasatsetseka panoita kuti uzoita zvinhu zvisinganaki panobuda zvisinganaki zvishuta anogona kuzokutaurisira puresha yokuwandira panoti kakakunyeba une problem yekunyeba futi anoziva ane problem yenyeba unozvera inini zvangu madhiri angu akadzi aita bhowa ndoda kutamba iwaya hazvinetse because ndongotaura naye kuti hona shamwarira apa ndichiri kutanga kungoita madhiri angu saka andingonimirira kusvika pakati ndikuda kuti ndepekuda isusu ngatinonge tina Clinton nokuti inini noina Clinton tiri vanhu havhani saka takatine flow yaClinton ngatirongena Clinton wari kuti anotibatsira unonzwa zvendikutaura saka manje kuda kuti ufurire kuti kutaura naClinton hereyo saka manje ndikuti saka chitaura kuti amana zvanhasi bhowa ndaronga but chikomana taplani mo taplanimo taplani mo kuti ari kudaidzira kuti